kuchingamidzai pano pachirongwa papaivapo kare audiobooks patiri kupfuurira mberi nebhuku redu Sajeni Chimedza Chitsauko 6. Nhamo yendangariro yakandigogodzera ndava muchitokisi. Zvakandishamisa kuti vamwe vakawana hope, asi ini kwakandiyedzera ndakati bondokoto kugara. Ndakatanga kufunga nezvekusungwa kwangu, ndikaona kuti mapurisa aizondiregerawo zvawo aona kuti handina mhaka. Chainyanya kundinetsa ndezvemhondi yaTabet. Mhondi iyi ndiyo yakanga ichinditira mashiripiti ese iwaya. Nemhaka yei? Mhondi iyi yaitya ini pache zvangu here, kana kuti iyo yaitya kubatwa, kana kuti paiva nezvimwewo? Ndakafunga kuti mhondi iyi yaitya zvese, asi pane zvimwe zvakaramba zvichindinetsa mundangariro. Mubasa rangu ndaiva ndaurura mhondi dzakawanda chaizvo. Mhondi zhinji dzaiti kana dzapara mhaka dzaibva dzahwanda, kana kubva dzatotama dzoenda kunogara kune imwe nzvimbo kana nyika. Ko, iyi mhondi iyi hwayo hwaiva umhondi rudzii? Yaidire kuramba igere muHarare mayaiva yapara mhaka? Pane zvimwe zvayaiva nazvo muHarare here zvaikosha zvayaisafanira kusiya? Zvingava zvakafanana nei izvozvo? Kuti yaiva mari here? Kana yaiva mari, ko inga kwese kwese mabhenga anongopindirana? Kuti hwaiva hupfumi hwezvimwe zvinhu zvaiwanikwa muHarare chete here? Dai hwaiva hupfumi hwakadai, ko uyo Tabet rombe zvaro aiva aponderwei? Asi kuti mhondi iyi paive nezvimwe zvayaiva yaita muHarare zvayaida kugara ichidzivirira irimo here? Asi kuti paive nezvimwe zvayaisada kusiya here? Mushakabvu uyu Tabet, pane zvimwe zvaaiva aona zvakaita kuti apondwe here? Kana kuti pane zvimwe zvaaityirwa kunzi angaite kana kukanganisa zvaivepo kare? Zvaaiva asina shamwari dzakawanda wani, kunze kwemusikana mumwe chete, Filia Gwatiridza. Kana Tabet pane zvaaiziva, aiva azvionerepi? Aiva ataurirwa nani? Dai kwaive kuti zvimwe zvinhu zvaaiva ataura, handiti kana nyakutaurirwa wacho aidai akapondwawo here? Kana kuti mushakabvu uyu aitoronga zvekunotaurira mumwe munhu zvaaiva aona achibva apondwa asati ataura? Akakodzera kuti aidai akaitaurirwa zvinhu izvi ndiani? Mukomana wacho uya here nzenza Popotai? Kuti ishamwari yacho here musikana uyu Filia? Kuti mukoma wacho here mai Matichaya? Asi zvacho zvaaingava akavataurira zvaiva zvii? Mumwe musungwa aiva arere pedyo neni akabva atanga kuita ngonono zvekuti aitonditadzisa kufunga. Mweya waifema wainhuhwa uchikarakata. Ndakambopedza chinguva ndichiedza kufunga kwandaiva ndambonzwa kunhuhwa kwerudzi urwu. Ndakatozoziva kwatove paya kwaiva kunhuhwa kwechita brandi. Ipapa ndakambotora kamwe kanguva ndichiedza kufunga kuti vagadziri vedoro iri vaiva vapi. Ndakavashaya. muHarare maiti kana mouya doro idzva, kwaipera mwedzi chaiwo kana kutodarika doro iroro richishambadzwa mumapepa akasiyana siyana. Zvechita brand zvaiva zvandikona. Doro iri raiva rangopinda mune dzimwe nzvimbo dzaitengeserwa doro chimhukutira sembwa isingagone kuti kokokoi kana pamusuwo pamambo chaipo. Hapana pandaiva ndamboriona rakanyorwa mumapepa kana musi mumwe chete zvawo, kana kumborinzwa richitaurwa muwairosi kana kutaurwa kana muterevhizhoni. Mamwe madoro ese ainzwarwo. Ndakangoti imwe nguva raishambadzwa chete, ini ndini ndaipesana neshambadzo yacho zvangu. Ndakabva ndagumira ipapo.
Ndakazunguza muchinda wengonono dzake uya, asi munhuwi wechitabrandi wainge watonyanya. Ndakatanga kufunga zvakare. Iyo mhondi yatabheti iyi, chayaindityira ini chaiva chii? Zvese zvayaiita izvi yaizviitirei? Yaida kuti ndirase mwoyo here ndibva ndangorega basa racho? Pane zvaityiwa nemhondi iyi here kuti ndingazvivhukunure zvikabuda pachena? Kuti hwaiva ugororo here? Hwaiva humwe umhondi here kunze kwekupondwa kwaTabeth? Zvaiva zvimwe zvainyadzisa here kana kubvisa chimiro? Kamwe yake chitabrandi kakabva kati mumhino dzangu pfuke. Muchinda uyu akanga oita ngonono zvekare. Ndakamuzunguza ndichiridza mazitsamwa. Akatanga kufema zvakanaka, asi chitokisi chese chaiva chazara mweya wechitabrandi. Ndakatanga kudzokorora pfungwa yandaiva ndambowana ndisati ndasungwa. Pfungwa iyi yaiva yekunoona baba namai matichaya. Chikonzero chacho chaiva chekuti ndaida kuziva kubva kwavari kuti mhondi iyi yaiva yaziva sei kuti ndini ndichasevenza nyaya yekupondwa kwaTabheti. Handaifungira kuti mhondi iyi yaizviziva nemhaka yekuti yaiva yateya muhofisi mangu bodo. Chisembura ichi chaiva chakaiswa kare kare, baba namai matichaya vasati vambouya kuhofisi kwangu. Zvaireva kuti mhondi iyi yaiva yazviziva kare kuti ndini ndichafeya nyaya yekupondwa kwaTabheti. Yaiva yazviziva sei? Kana ini pachangu ndaiva ndisina kugara ndaziva kuti ndini ndichafeya nyaya iyi. Kusvikira nguva yakazosvika baba namai matichaya muhofisi mangu, ndaingoti ndichawanawo imwe nyaya yekufeya. Kwete yaTabheti iyi, yandaiva ndisingamboziva kana kufungira chaiko. Ndakaramba ndichifunga rara. Iyo mhondi iyi yaiva yapinda sei mumahofisi angu? Izvi zvaindinetsa uye zvaida mhinduro. Mhinduro yacho ndaiishaya. Liza aigara nekii dzakewo dzepahofisi, asi aiva asingaende nadzo kumba. Paiva nesefa yedu yaiva pedyo neBrighton House. Pabhangi raivapo paisiwa makina Liza asati aenda kumba. Kana aizodzida, aitozodziwana bhangi razarurwa. Kana ivo vashandi vemubhangi iri havaikwanisa kusvikira kii idzi nekuda kwekuti Liza ndiye aiva nekadhi raiita sekiiwo raishandisa kuti atore kii idzi. Bhangi raiti razarurwa, aipinda mukati odonhedza kadhi rake raingove iro rega, muhwangwadzi yaiva yakagadzirirwa iro rega. Sefa iyi yaibva yazaruka. Liza otora kii dzake. Kadhi iri raizodonhera pasi, sefa yoti hwiba pakare. Vakuru vaisevenza muhofisi mangu, vaJosamu, vaiva nedzavo kii dzavaichengeta sekuchengeta kwaiita Liza dzake. Hapana musi wavaigona kudarika zvisingaonekwe nekuda kwekuti pese pavaipfekera kadhi kuti vatore kii, muchina waiva musefa waibva watara mutsetse pabepa raivemo. Musi wainge usina kupfekerwa kadhi paisara pakadaro, zvobva zvangozivikanwa kuti munhu uyu anga asina kudzorera kii musefa pakupedza basa. Hapana ikwanisa kudzorera kii ave mauro nekuda kwekuti sefa yacho yainge yatokwidibira. Kii dzaikwanisa kudzorerwa manheru pakati penguva dze4 ne5 chete. Uyezve munhu haikwanisa kupfekera kadhi kaviri muhwangwadzi panguva imwe chete. Kechipiri yaibva yaramwa. Ini chete ndini ndaienda nekii dzepahofisi kumba. Kii idzi ndaidzichengetedza zvakaomarara. Dzaiva patambo imwe chete yaive nekii dzemotokari yangu. Ndaiti kana ndichifamba netsoka
ndaingogara dziri muhomwe. Kumba ndairara dziri pasi pemutsago wangu. Zvino iyo mhondi iyi yaiva yawana sei kii dzangu? Yaiva yadziwanira kupi? Ini ndiri pai? Ndakatarisa kupi? Izvo zvakanga zvongouyawo hazvo mundangariro mangu, asi chandaida kutanga kuita kubata mhondi iyi ndiyo yaizondipindura mibvunzo yangu yese iyi. Kuti ndingoita mhinduro dzekufembera dzese dzese, ndakaona kuti hadzaindibatsira. Ndaifanira kukurumidza kunoona baba naamai matichaya. Ndiri muchitokisi kudai, ndizvo zvaindinetsa chete. Ndaigovaona sei ini ndiri muchidziro? Ndivo chete vaiva vasara vaigona kundinongedzera kuti nyakuponda tabheti uyo. Munhu wacho vainyatsomuziva, asi vaiva vasingazive kuti ndiye aiva azviita. Munhu wacho vaitove vamudza kuti vaifunga zvekundipa basa iri ivo vasati vauya kwandiri. Ndicho chikonzero chaiva chaita kuti mhondi iyi inyatsoziva kuti ini ndichafeya nyaya iyi, nemhaka yekuti yaiva yoziva kare nokutaurirwa kwayaiva yaitwa. Iyeye chete ndiye munhu wangu chete. Ndakabva ndatanga kufara mumwoyo kunge ndaiva ndatomubata kuti dzvi. Kana zvekuti ndaiva muchitokisi, ndakambozviti tsve ndofarira kuti munhu wangu ndaiva ndamunonga zvino. Magwiriri emuchinda uya wemunhu wechitabrandi chete ndizvo zvakaramba kubva. Ndakamutema hudyu nechitsitsinho, magwiriri akambonyarara. Chitabrandi chete ndiyo yakaramba iri gase kase. Ndakatanga kufunga nezvekugadzirira guwa guru randaizoda kutaurira mapurisa kwaedza kuti vambondiregerera. Ndaingoda nguva duku duku chete yekuti ndinoona baba naamai matichaya. Ndakatanga kuzvibvunza kuti guwa racho randingareve nderipi. Ndakazama asi ndaishaya guwa raindigutsa kana kundifadza. Ndakambofunga zvekuti ndizofuma ndichinyepera kurwarisisa zvekuti vaibva vandiendesa kuchipatara, ndobva ndanopiwa mubhedha. Muchipatara macho ndimo mandaizoronga zvekutiza. Kunyangwe zvangu ndaizochengetwa nemapurisa muchipatara macho, ndaitoti ndiwane imwe nzira yekuziva zvekuita nayo. Pandaifunga kudaro, ndakabva ndanzwa musuwo wechitokisi wogeda-geda. Ndakati ndipinde mumagumbeze, ndikabva ndawana gumbeze rangu rakadzvambirirwa nomuchinda wengonono uya. Ndakaedza kuti ndiri zvuve ndichibva ndatadza. Ndakazongozvipfekedzera mune raaiva akafuga iye. Ndakabva ndagonya ndokutanga kuregedzera ngonono. Chitokisi chese chakabva chamuka nengonono dzangu. Munhuwi wechitabrandi wakanga wotunga mhino dzangu zvekuti hende jakwara, asi handina kumborutsa. Ndinoda kutora nguva ino kutenda ma-new members nema-subscribers nemi mese vateereri. I appreciate you. Chimedza, mupurisa aiva amira pamusuwo wechitokisi achideedzera. Handina kudaira, ndakaramba ndafasa ngonono. Handizive kuti madziro echitokisi aikona kuita mitswe nei, asi ngonono idzodzo ndaidzizama pachokwadi. Chimedza, ngonono dzega. Iwe chimedza nemburungwe dzega ngonono. Mudumbu ndakanga ndotonzwa manyoka. Hana yakanga yanguva dembwe. Ndaitya. Ndakanga ndongofungira kuti vandidzokerazve varume vai, kuti vandibvunzurudze. Neusiku huno here vakomana, kuda kutangana ndisina kana nekumbozorora kwese here varume. Inhamo zvayo iyi hama dzangu. Chimedza hamo here vanhu muchitokisi umu? Ini zvangu zii. Ndati chimedza hamo here vanhu mese muri muchitokisi umu imi? Mupurisa uya aiva oita sekunge aiva atsamwa. Chimedza ari muno ishe. Mumwe womusungwa
ainge andivenga ndakamunzwawo daro ave kune rimwe divi rechitokisi. Nanga ipari kurova ngonono apo, ndipo paari chaipo ipapo. Haana kukotsera, ari kunyepera. Atopinda mumagumbeze iye zvino ndichimuona. Arara agere usiku hwese kunganga achida kubira vanhu magumbeze vakakotsera. Iwe Chimedzapo, mukapo, ishe vanoda kukuona ava. Unoti uri kumba kwako here? Imbomusuka inzeve vamupurisa, inzwai ngonono dzenhema dzaanoita. Ndakabva ndanyarara ngonono ndisingade kuti azive pandaiva chaipo. Mupurisa uya akandidedza zvekare, ndikabva ndaramba ndinyerere. Ndakamunzwa kufamba ondivinga. Muviri wangu wese wakabva wasungana kuti shwi. Manyoka mudumbu akabva anyanya. Mupurisa uya akasvikomira pandaive ndiri. Ndakagonyana achibva andidedza kunge aidedza munhu aiva panze pechitokisi. Handina kana kumboti bufu. Ndaiva ndangoteya kunzwa zishangu rake rondizvanda. Ndakamunzwa ondifugura gumbeze rake zvinyoronyoro, ndikati zvino ndapera. Ndakanga ndofungira kuti ave kuda zvekuti anyatsondizvanda ndisina kufuga. Ndakatadza zvangu kunyatsoridza mere, asi manyoka andaiva ndava nawo aiva ondikurira. Pfungwa iya yokunyepedzera kurwara yakanga yanditiza baba imi. Ndakanga zvino ndasara nekutya chete, kuzeza, kuteta, yuwi. Ndakabva ndanzi gumbeze rese waranyu. Muka apa Chimedza. Muchinda wengonono dzake dziya akabva atiwo vhuruvhuzhu. Achine hope kudaro. Achine hope kudaro. Akabva anditi chibhakera. Ndakaramba ndati dedeva kunge zvibhakera zvemuchinda uyu zvaiva zvoita kuti ndinyanye kukotsira. Chandaiva ndakateya zishangu remupurisa uye. Mufunge kuti kudii, haana kana kumbondirova zvake. Aiva otoseka zvakamira pakadaro, aona zvandaiva ndaitwa nemuchinda wengonono nechitabrandi uya. Haudi kuenda kumba kwako here Chimedza? Tsetswa dzemupurisa uya dzaiva dzopera. Handina kumbomutendera kana napaduku pese. Ndakanzwa kunge hana yangu yaiva yakandwa chidhina chichangoburwa muhovhoni paakataura vara rekuti kumba. Ihwo usiku huno hwakadai ndihwo hwavainditi ndiende kumba, kuda kungondifadza zvavo uku. Ndakamuka zvangu ndichidzambwadzika sezviya zvinoita pwere yarara yakafufutirwa. Ndakambozamura nekushama nyai zvekunyepera. Muchinda uya wekunditinha nezvibhakera aiva amira pakadaro apo. Aiita sekunge ndingangoerekana ndamumhamukira. Takabuda mupurisa uya achidungamidza. Tisati tasvika muhofisi maienda neni, ndakakumbira kupinda muzvimbudzi zvaive mumativi ekoridho yataifamba nayo kanokwana kaviri. Takazoti tapinda muhofisi macho, ndikaona haikona kutaura. Ndaiva ndakagarirwa nedzimwe ngwere dzechipurisa. Ano makomo aiva nenyembe pamapendekete ese nezvipfuva. Mumwoyo mangu ndaingoti iko nhasi ndichapona nemubvunzo here. Pandazodedzerwa vakuru vacho. Mumwe wacho paakandipa mudzanga wefodya, ndaiti zvimwe vaida kuti ndifaranuke vasati vanditanga. Ndakazovaona havo vobuda zvavo pasina chavandibvunza. Ini ndakati vachandidzokera zvavo, uku kungoenda kunotaurirana mibvunzo yavangandipi. Ndakasara ndave nemamwe mapurisa maviri andakawana ari muhofisi umu. Uye wekunditora muchitokisi aiva atodzokera ndisina kuziva. Mapurisa andaiva ndasara nawo ari maviri aiva maduku chaizvo, zvekuti kana mwana wangu Chipeneti wemakore 22 aiva mukuru pana vose. Mumwoyo mangu ndakanga ndotovadherera nekuti vaiva pwere, asi ndaizeza kuti ndibude pachena. Ndakatombonetsana navo chaizvo. Mumwe wavo paakanditora reveso yangu yaive maererano nekwandaiva manheru emusi
waive washayikwa chitunha chavadekenye mumochari. Chitorai zvinhu zvenyu muende vachimedza. Mupurisa uya akadaro apedza kunyora reveso yangu. Handina kunge ndadada nekunyobora tapureta kwake, nekuti muna Liza aipinda kana uye kutodarika. Ndidzokere muchitokisi zvekare here? Kana muchida. Ndizvo zvinochiitwa here mwanangu? Muri baba vanonetsa chaizvo imi. Chiendai kumba kwenyu. Zvinenge zvazoonekwa kuti hamuzimi makaita zvinhu zvamaiva masungirwa. Motokari yenyu yakawanikwa iri kusango kuya kwakapisirwa chitunha chavadekenye. Inombosara iri kuno kumapurisa. Pane zvimwe zvichada kuongororwa pairi. Imi tanzi tikuregerei muende zvenyu. Ndinodayira kuti minwe yakawanikwa panzvimbo dzaifungirwa handi yenyu. Ropa rakawanikwa mumbatya dzaiva mumotokari rakasiyana neropa renyu. Ropa raiva pambatya nderemhuka, harizi remunhu. Pane minwe yakazowanikwa pane imwe nzvimbo yakaonekwa yakasiyana neyemunhu akabata mbatya idzi pane dzimwe nzvimbo. Minwe imwe yakazonopindirana neyemunhu akanyora pakadhi paakatora mbatya kudry cleaner. Mimwe minwe chiteyo yakawanikwa kugaraji kwakatorwa motokari yenyu. Munhu wacho akakanganisa kubata gaba ramaruva raiva patafura yemunyori wepagaraji apa, achida kuona kuti aiva maruva chaiwo anofema here kana kuti mapepa zvawo. Mhanza kuti hapana mumwe aiva azobata gaba iroro, uye kuti munyori wepagaraji apa anga achiri kurangarira kuti munhu akatora motokari yenyu akambobata gaba iroro. Zvese izvi zvakaongororwa pamakati maiva maita zvekubirwa motokari yenyu akambobata gaba iroro. Zvese izvi zvakanokora nemeso ainge aiti, wazviona here kuti mapurisa anoziva basa? Ini ndakabva ndati, ndizvozvo chete here? Ndizvozvo chete zvandingagone kukutaurirai. Chiendai zvenyu. Kana mava kudiwazve munozotorwa kumba kana kubasa kwenyu. Vanhu vacho vawanikwa here? Havana. Minwe yacho ndeyani? Hapana zvatinoziva. Iwe chienda kumba kwako chete unyerere. Unene zvebasa remapurisa. Ndipo pandakazoona kuti ndaiva ndaregererwa zvechokwadi. Kusimuka kwandakaita ipapo, ndakafamba ndakananga kumusuwo kunge ndaida kubata chimwe chinhu chaideuka. Ndakazoti, mazvitai zvenyu mapurisa. Ndatove panze pohofisi yacho. Ndakateedza kamwe kakorido kaitonga neubwinyo hwamagetsi ainge mazariro kureba nekutandavara. Ndakati pasuo guru nyuku, kubuda panze chaipo pamafuramhepo. Hana yangu chete ndiyo yakamboti vhiku. Meso angu aona zvandakambofungira kuti yaiva miedzo pamberi pamahofisi emapurisa. Nyamba chaitove chokwadi chaicho. Zuva rakanga ratoti kata kare kare wave musi wesvondo. Ndatenda nekuteerera kwenyu.